Nhasi tiri munonzi mumacheke munzvimbo inonzi kuhanwa ndo matiri apo pamusha patafambira nyaya inosiririsa yemhuri iri panguva yakaoma. Chiregai ndikurukure navo tinzwe kuti zvii zviri kuitika. Amai makadii? Chekutanga ndoda kuti muzive kuti muri kubuda pavhidhiyo patv live nyika yese iri kukuonai. Ndoda kuti murondedzere kuti zvii zviri kuitika pakatanga dambudziko ekuzosvikira patiri nhasi. Zvakaitika ndechekuti murume wangu wamoyo wakatengeserana sendi murume. Saka zvakatengeserana sendi iyoyo munda, chinyaya yemunda ndo yakazonetsa. Wakanetsana wakasvika pakuzonongedzerana vachitukana vachiita sei. Saka zvakazoitika vakangobutsirana murume kuti uchazviona. Saka zvakangoitika tiri mumunda, mashoko abva kutaurwa kudaro tichazviona. Tosakura vakangoonawo nyuchi 1 tichingova vachipumha nyuchi. Saka nyuchi dziya dzakazotosvikira pakuwana. Pari zvino vatori siriyasi vakungorwara vari mumunda. Alright, nyuchi dzakazara pavari mumo. Totenda dzakazara, dzakangotanga kuuya 1 kusvikira dzatowandisa nyuchi dziya dzatodzitadzawo kuti toita sei. Alright, imi maona dambudziko iri ndeapi matanho mamwe amakatora ekuti mukoma warapwe? Takangotaurirawo wehukama, ana tete, vanani, hama dzose dzakatounganawo. Saka vari munzira izvo zvekutsvagidza mari dzekuti tione kurapisa murume. Ndo vandingori nawo pano vakundibatsirawo kuona murume. Vamwe hama dzakaenda kutsvaka mari dzekuti tirapise murume. Alright, ndanzwa muchitaura nyaya yekuti mastenzi zvinenge zvine kakudyidzana neurwere hwamukoma. Mambotaura here nehama yavakatengeserana stendi munzwe kuti vari kuti kudii? Kana ndo vamati vari kutsvagirwa pfuma yacho? Vari kutsvagirwa pfuma yekuti tione kufamba navo tichivarapisawo. Vari varumara. Saka vane mazuva mangani? Zvakaoma zviri kuno mhuri yeZimbabwe sekuona kwamuri kuzviita. Regai ndikurukure nabamunini mukoma wangu. Mukoma munofara here? Mukoma munofara. Toda kuti timbonzwawo divi renyu tine urombo nezviri kuitika pano pamusha. Zvii zviri kuitika mukoma? Mukoma wangu ava chifoni tete vaiguru vanga vasati vandiziisa shoko iri. Ndakazosvikana natete kanza zvaitika kuna mukoma wenyu manherano aya handichakwanisa kuzvitsanangura pafoni. Dai makwanisa kumhanya ndikati kwakanaka here. Kanza uyai muzoona. Ine mukoma dai vandifonera. Ndikati vapei foni kwanditi ndina rokufonerai. Saka mhanyai muzoita sei muzoona. Zvechokwadi ndakaona mukoma nyuchi dziripo dzakavamomotera. Mukoma nanhasi vadori. Nemafambiro andakazoitawo ndaingoti abweni angu mota saka ndisvike ndizoona mukuru wangu. Ndo dambudziko Pakaipa inyaya iri pano, inyaya inosiririsa. Kana tikawana mukana zvakare kukurukura nehama iyo iri kunzi vakakangana mashoko vakapopotedzana maererano nenyaya yekutengeserana mastenzi, tichange tichikuratidzai pano pachivhitivhiti. Rambai makabata. Baba, handizive makasununguka here kutiudzawo kuti zviri kufamba sei, nekuti pane pamusha patapfuura napo apo pane nyaya iri kunetsa iri kunzi nemiwo murimo mumashoko ari kutaurwa maererano nenyaya dzekutengeswa kwemastenzi. Zvii zviri kuitika mukuru? Chokwadi makadii chinhu chakaitika indagara kuvillage 12 ndichigara kuvillage 12 saka kumwa udoro ndasanganawo namoyo tatoonesana ndati ndotengesa stendi ndazvichiwachi stendi ndoida ndatoenda ndatobhadhara stendi yangu takagara mukazve 5 years tichitogarisana zvakanaka ndobva ndambobuda mundodi kumbondotsvaka ndava kunzwa kuti mumunda kukona yati arisi kurima makaiswa munhu. Ndikati munotaura chokwadi here? Totaura madha. Ndikati orai ndiri kuuya. Pandakazoendawo kumba ndikatoona munhu aripo. Kuri makagara pano sei? Ndakatengawo munda. Ndikati makatengeserwa nani munda? Ndikati munda ndewangu. Handitese
Patasvika pana mumwe tikati ko wakatengesa munda wangu sei? Zvikanzi aiwa munda wangu wakakurisa. Ndikati wakakurisa ko mari yandakakupai makarege kuti aiwa ndokudzorera mari yako iyi uko usingarimi ndakutora. Zvikunzi makataudzana mashoko asina kunaka. Imi mukazotaura mukati uchazviona. Ndokwadi taenda apa tichitaudzana patabudisirana matemo pataurirana iye akati manje ini munda ati handidzosi ndati unonyepa iwe uchadi tazviona ndini mauyo nekuda kwehasha mandasimuka manda kwasekuru tienda kwasekuru sekuru ndobva vandiudzawo zvakandiudza ndobva ndaitawo saizvozvo ndobva ndagara kumba kwangu. Dambudziko ravako rava kuumba kwakewo ndobva vasudzoka futi tiri kupira tichitaurirana kati hangu yakutaura nekadi yakapfuura ndakauya mukarama saka chendongoda imari yangu ende kana vasati vandipa mari yangu ini kuna sekuru handidzokeri chichandituma ndidzokere koko imari yangu ndienda naye tondokumbirana uregerero kana chisunungurwa vodi kusunungurwa. Pakaipa tiri muno nyaya tiri kuitekaidza regai tione kuti ichaperera papi. Munotaura maonero enyu panyaya iyi mucomment section. Tichafamba nayo kana ichizenga yaenderera mberi hama kana dzikawana vanobatsira nemari tichaendesa futi nyaya inoyi kwasekuru apo muchiona munhu achikatanurwa nyuchi. Thank you.